Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ininiwo when I was out of university ndakabva ndachizotangawo kushandirawo imwe kambani, but muridzi wayo kambani yacho iyoyo mazita ngatisataurai zvedu mazita. So pane zvimwe zvaipota zvichiitika mukambani, zvimwe zvataitoona kuti zvinhu izvi zvatiri kuita hazvina kunaka, but taigoitawo sei because tainge titoriwo vashandi tichitongodawo kuti tinge tichikwanisawo kuwana mari. Worst of all, seni zvangu mukoma, vabereki vangu vainge vari vanhu vaitongozvitamburirawo zvavo zvekuti pandakawanawo mukana wekuti ndinge ndichishandirawo kambani iyoyo, like my parents were so happy. Saka baba vangu mukoma vakandeti mulife zvinhu zvakadaro zvinoitika, and you are not supposed to stand and say kuti I do not want these things to happen because zvagara zvinhu zvakadaro zvinoitika. So what used to happen mukoma nashi ndezvekuti kambani yandainge ndichishandira, it used to develop my properties as well as to maintain my properties. Let's say unenge uri kumhiri kwemakungwa and you cannot travel back and forth uchienda kuZimbabwe uchidzoka because kune vamwe vekuti vanenge vakauya kuno kuti vadzokere kumusha, dzimwe nguva mapapers avo anenge asati anyatsoita zvakanaka. So then you get a company that will be managing the property for you. Ndo zvatainge tichiita pakambani yacho iyoyo, but mukoma nashika some of the properties dzataizotengesa, maproperties iwawo aitotengesewa dzimwe nguva matitle deeds achitori pakati pekutogadzirwa, even ne-proof of purchase aitogadzirwa ma-proof of purchases in which it was very painful. But even though zvinhu zvakadai zvainge zvichiitika mukambani, ndine mamwe ma-examples evamwe avo vakandirwadza vandakaona kuti vanhu ava patakatengesa ma-properties avo we put them at a great disadvantage. Vamwe zvavo vainge vari nani mukoma, vainge vagara vari vanhu vane zvimari zvavo, vamwe ndo vanenge vakawana dzimba dzacho ne-corruption zvekuti kana munhu azongobudawo munyika anongoti it's fine, ndabuda munyika, I am starting my life all over again. Sezviya zvekutorera vanhu minda yavo ndo zvaingoitika, but izvi zvinhu zvaiitika under the company, vanhu vachitotorerwa dzimba. Taitoti kana tikawana new client ari munhu anenge ari kumhiri kwemakungwa, taitozviziva kutoti uyu imba yake iyi nekwacho kwairi nevanhu vanogara ikoko, vamwe vari kutotsvaka dzimba vari vanhu vane mari, imba iyi ichatongotengesewa zvayo, munhu uyu dai atongokanganwa nezvayo imba iyoyo. So for the first few years the property will be managed properly, but as time goes on imba iyoyo inozongogumisidzira yatengesewa, kana kuti iwewe unongonzi une chikwereti chekampani unongopiwa rimwe zibill rekuti kana usina kusimba kana suicide uri koko unenge uri unokwanisa kutongokomita suicide, obva watoudzwa kuti since watadza kubhadhara bill racho rekampani for us managing the property, then it means kuti this house has to be put on auction. Imba iyoyo mukoma yaitengwa nekambani zvekare, but not like the company that I was working for, but nekamwewo kakampani kainge kakatongogadzirwa. Saka kakambani kako ndo kaizotenga imba yako on auction, and that small company will sell back to the company that I was working for. Mukoma nashine kamari kekuti it will be close to nothing. Imba iyoyo kana yozotengesewa ma-millions and millions. Apa ndikutaura nezvedzimba dzinenge dziri kunzvimbo kunogara vanhu vane mari dzavo. So the woman akandirwadza umwe mukadzi, so mukadzi uyu akaenda kuUK kunoona vana vake. She was an elderly woman, ainge aine imba yake iyo yandichati yainge iri kuBorodale.
mukadzi uyu akati asvika ku-UK akachizotanga kurwara. Then mwana wacho mukomana then found about the company on the internet, contacted our offices. Vakatotumidzira hama dzavo paya dzikatouya kuma-offices. We told them how we were working, how we managed my properties and developed my properties. Vanhu vanenge vaine mari dzavo. They were happy about everything. The contract was signed. Mukadzi uyu akarwara zvainge zviri very serious mukoma, asi imba yakatongoenda just like that. Bosi vangu vaiva munhu uya wekuti vaishandidzana nedzimwe ng'anga, zviya zvekunzi ko maloya ko contract rinenge rakati kudii, vaitongoenda kung'anga. Vaikwanisa kutongoenda kana kunana Zambia vobva vatokuudzai kutoti imba iyoyo iisei pamarket. By the time pavanodzoka mukoma, imba yacho inenge yatotengesewa. Vamwewo ndo vaizongosiyana nazvo, trying to fight for their properties. Mukadzi iyeye ndiye akandirwadza. And then there was this other woman. She was once a war veteran. She went to the UK mukoma. Her house was taken nekuda kwekuti she was suffering from so-called PTSD. Akatotorerwa imba iyoyo ikatotengesewa. Those are some of the things that happened when I was working in that company. But baba vangu vakatongonditi zvinhu zvakadaro zvinowanikwa and it is always going to be there. Saka iwewo haufaniri kuti unge uchinyanya kuzviisa mumusoro stereki, because hadzisi hama dzako and iwewe hazvinei newe. Chakakosha ndechekuti were you getting your salary you are getting it in time. Saka izvozvo hazvina basa newe kuti how is he managing his own company. Kana vachiita zvechigandanzara ndezvekwavo, iwewe chingoshanda basa rako. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakamboshandira imwe kambani inomanija maproperties evanhu vanenge vari kudiaspora. Saka kambani iyi yaizotorera vanhu maproperties avo. Hanzi bosi vedu vaishandisa mishonga. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndainge ndichimboshanda saMalaisha. Ndatova nenguva mukoma kubva zvandakazosiyana nazvo. Motikari dzangu dzose dzakasvika pakufa. Ndigere ndichitaura nemi kudai so. Ndakaroyewawo nevehukama. Ende ndinototi kana ndikafamba ndinonzi akuti tinge tichikuudza munhu akakuroya azviite nekuda kwekuti unokwanisa kuzononetsana naye munhu wacho iyeye. Saka pane munhu ari kunzi akandiroya. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza kuti seiko vanhu vachindiitira utsinye hwakadaro. Handina kana munhu wandinombonetsana naye ini. Saka chazondiunza pano mukoma, ndiri kudawo advice. Pari zvino ndiri kuno kangu kuSouth Africa ende motikari dzangu dzose dzakagara pasi. Ndiri kutsvaka munhu anokwanisa kundibatsira. Ndanga ndafunga hangu kuti ndinge ndichiromba. First of all, ndakamuwana munhu akati anokwanisa kundibatsira through vamwe gogo vekumaraini ekwedu. Vakatondibudira vachena vakati ivo vanoroya. Vakati zvekare havakwanisi kundiudza munhu ari kundigadzira because ndinokwanisa kuzoenda ndikamugadza demo. Havadi kuti vange vachizopinda bhizi kana zvikazozivikanwa kuti ndivo vanenge vakandiudza. Saka vakangoti ndine umwe uyo bhururu wangu wekugokwe, ukaendako munonotaurirana asi unoda mari. Ndakabva ndachizoenda kugokwe ndikanotaura navo gogo vacho ivavo shamwari yagogo vekumaraini ekwedu. Vakandiudza zvekare kuti ivowo vanoroya. Saka ivo vari kuti kana ndichida vanokwanisa kundibatsira, vondipa zvinhu zvavo izvo zvavanoshandisa mukunoroya, asi vari kuti vanozvigadzira zvinhu izvozvo so that zvinenge zvava kushanda muurombwa chete. Ndinenge ndava kusaita zvekuroya vanhu sezvavainge vachiita. Vari kuti havakwanise kuti vange vachifa ende nguva yavo ivo vachitaura vanoti vaifanira kunge dai vakafa hanzi 9 years ago, but nekuda kwekuti vari kushaya munhu wekusiyira zvinhu zvavo izvi zvavanoshandisa pakuroya havasi kukwanisa kuti vange vachifa. Saka ivo vari kuti kana uchida ndinokupa zvinhu izvi
unototanga kutoita mari, asi pane kamari ako kavari kuda. Ndosaka ndakauya kuno kuSouth Africa kuti ndinge ndichiuya kuzoshanda. Ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana ariko muprofita anokwanisa kundibatsira kundigadzirira zvinhu zvangu kuti ndingoshanda semashandiro andainge ndichiita kudhara. Hanzi motikari dzangu dzakabatwa injini, hakuna kana makanika anokwanisa kugadzira motikari dzangu dzikafamba zvekare. Ndoita sei? Ndonamatirwa here kana kuti ndongonotora zvinhu izvo zvinonzi ndezvangu nagogo vekugokwe zviri kuvatadzisa kufa iyo nguva yavo yakasokwana kudhara? Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi gogo ivavo vari kungofamba zvavo but vakasofa kudhara. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndikudawo munhu anokwanisa kundibatsira so that ndikwanise kushanda kana kuti ndongotora hangu zvinhu zvacho izvozvo zvagogo vekugokwe ndongoita muroi, but hanzi ndinenge ndakarerekera kudivi rehurombwa, ndinenge ndisingaiti zvekuroya vanhu. Ngatitaurei navo mukoma ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi henyu mukoma ndauyawo nenyaya yangu. Ndine mukadzi atambudzwa nechipoko cheloja rake. Nyaya yangu mukoma yakatangira apa. Ndaiva kuUK for the past 10 years, ndainge ndiri kubasa. Saka ndiri kuUK ndakabva ndachizotengawo imba yangu kuZimri Park. Ndakabva ndafunga pfungwa dzekuisa maloja kuti vabereki vangu vawane kamari since imba yainge isina munhu, nekuti ini ndainge ndichiri kubasa kuUK. Saka ndakaisa imba yangu kuma-agents. Ndaisa imba yangu kuma-agents, yakabva yachizowanirwa loja. Mukaiswa loja yaiva couple, murume nemukadzi nevana vavo. Murume wacho ainge ari musoja. Saka mukadzi nemurume uyu vanonzi vakazonetsana. Saka mukunetsana kwavo kwavakaita, murume wacho akamuka akazvisungirira mubathroom mumba mangu. Zvinhu izvi mukoma pazvakaitika, I could not even believe kuti it had happened. Saka kubva ipapo handina kuzombobvira ndada zvekuisa loja mumba, nekuti ndainge ndava kutya kuitirwa mashura pamba pangu. Saka ndakabva ndatsvaka garden boy anochengeta, but chaindinetsa, magarden boy andaitsvaka ainge asingagari pabasa, vaingoramwa vobva vaenda vachiti pamba hapasi kugarika, panoitika mashiripiti. But ndainge ndisingazviisi mumusoro semunhu ainge ari kure, plus ndainge ndisingabhilivhi mune zvinhu zvechivanhu, ndichitoti zvinhu zvakadaro hazvitomboitiki, dzingoriwo ngano. Saka iko zvinozvi ndadzoka kumusha kuZimbabwe. Ndakauya last month, ndakadzoka hangu kuzozorora nekuti vana vangu mukoma Nashe vati samukei. Ndakabva ndachizoona kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimbodzoka kunoku kuZim, because pandainge ndiri kuUK pane zvimwewo zvakaitika pakati pangu ne-ex-husband. Saka the pain was just too much. Ex-husband akamitisa muzukuru wangu. Saka kuva muUK kunotondirwadza, kunondipa pain imwe isingatomboiti. Saka pandakasvika kumusha ndichibva kuUK, ndakasvikira kumba kwaamai vangu nekuti ndaida kutanga ndagadzira kumba kwangu zvose kwainge kwava netime kusingagare munhu. Saka ndakatsvaka kambani inoklina mumba nekuripeya zvose zvainge zvakafa pamba. Saka last week ndipo pandakaonekana naamai vangu ndichiti ndava kuenda kumba kwangu kunozorora. Mukoma Nashe ndakaita party ye-welcome home, ndikadaidzawo hama neshamwari, takadya tikafara. Ava mangwana hama neshamwari dzakadzokera kudzimba dzavo, ndikasara ndega. Manheru acho kwaiva kuma 9 PM manheru. Ndakarara murumu mangu, ndakatanga kunzwa mutsindo waifamba mumba kuita kunge munhu apfeka jombo mumakumbo. Ainge achifamba munhu aita sekunge ainge akapfeka majombo mumakumbo. Saka ndakabva ndavhura dhomu ndichiita zvekudongorera. Ndo pandakabva ndachizoona murume ainge ari murefu. Murume uyu ainge ari murefu uye zvekare ainge ari mutsvuku. Ndakati ndakamutarisa murume wacho iyeye, mukoma ainge achiita sekunge munhu
ainge achisvuta fodya because aibaka-baka pamuromo apa. Zvakaitika ipapo kana neni ndega ndakanzwa ndichitya, ndakabva ndachizofonera brother yangu usiku ihwohwo, ikauya ikazonditora. Saka iko zvinozvi ndigere kumba kwaamai vangu kuti ndidzokere kumba uku ndiri kutya. I am suspecting kuti chinhu chandakaona chipoko cheloja iro rakafira mumba mangu. Upenyu hwangu hwose ndiko kutanga kusangana nechipoko. Kana paine anozivawo kuti ndozvifambisa sei kuti ndidzinge goritoto iri pamba pangu, please ndibatsirei. Kana kutogarapo handichatodi, ndanga ndichida kungoti ndingogadzirisa musha wangu, kana ndagadzirisa ndobva ndachizotengesa zvangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakaona chipoko kana kuti chigoritoto pamba pangu, saka vari kubvunza kuti ndozvifambisa sei. Vabatsirei kune vanenge vaine ruzivo, munokwanisa kuuya kuinbox kwangu, then ndobva ndachizoverenga panapa paplatform pedu. Kana loja rikazviurayira pamba pako, pane zvaunenge uchifanira kuti unge uchiita here, kana kuti there is no need to do anything. Vari kuti musha havachaudi, vanouda but havachaudi nekuda kweizvo zvavakasangana nazvo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mwari ngavandiregerere, ndakangoitawo ndichiti ndainge ndichida kuona kuti zviriko here zvechivanhu, kune n'anga here dzinobatsira kana kuti it was all fake. Ndaiva ndiine friend yangu mukoma uyo aifanira kuti dai akachata last year, haana kuzotokwanisa kutochata kwacho nekuda kwezvandakaita. Mukomanachi inini nefriend yangu tose tainge tichishanda semamaid muno muJoburg, tichishanda kudaro semamaid. Ndo pandakabva ndachizonzwa achinditi ainge awana munhu wake, but ainge ari murume wemunhu. So then murume uya ndakatomboedza kumudiscourage ndichiti friend yangu, ungaswera uchidanana nefriend yangu uyu, munhu wekuti anodanana nevanhu vakawanda, but no matter how hard I tried, vakangoramba vari vose uya. Then akazoti apedza divorce yake nemukadzi wake, kwava kutorora friend yangu. To my surprise mukoma, ende chakandirwadza ndechekuti vanhu vakangosimuka kwava kutoenda vakanoorana. Friend yangu akanditi ainge asingadi kuita zvinhu zvake public. Ndikati nhai, saka ndisu public ka, ko pamaimbouya nenyaya dzenyu tainge takubvunzai here kuti mava kudanana nevarume vevanhu. But mukomanashi munhu uyu kauyu akandibhowa, ndiri kukunyeperai. Dai akangondiudza kuti ari kuenda kunobvisirwa mari, ndikadai ndisina kumboita zvose zvandakaita. So akazoti andiudza kuti vainge vatopiwa muchato ende madates vainge vava nawo. Akandiudza kuti madates ainge atovapo, chainge chasara imari kuti vangounganidza mari yemuchato. Ndakamhanya ndikanodurura mukoma nekuda kwestress. Nerimwe zuva ndakatoti zvangu ndiri paYouTube ndichitoona hangu mavideoswo eimwe channel, painge pakanyorwa namba dzeimwe n'anga. Ndikabva ndachizotora manumbers acho awo ainge ari pascreen, ndokubva ndatanga kutaura nen'anga yacho. Pakanzi painge pachidiwa mari yedare yainge ichikwana iyo kuita $50. Ndakabva ndachizotumidzira mari yacho iyoyo kuZimbabwe. Zvechokwadi zvangu zvakatoita mukoma, but ndainge ndisina tarisiro yekuti friend yangu aizofa. Unfortunately friend yangu akashayika asati achata. She passed away mukoma. Ndiyo secret yangu yandiinayo, handina hangu chandati ndasangana nacho. But zvakaitika ipapo mukoma zvakatongoitikawo, ndisitomborinawo kutombotarisira ini wacho. Dai Mwari vandiregerera nezvitadzo zvangu zvose izvo zvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakazotofunga kuti asi munhu uyu wandiri kuroya but ane mwana ka uyu, ko kana kuri kunzi akazosangana neproblem rekuti anenge ava kusakwanisa kushanda kwamwana wacho achaita sei. Hanzi panguva yacho ndainge ndisina kana basa nazvo, ndainge ndatogarwa nezimweya rehutsinye. Hey, ya mahwani, shuwa kuurayira munhu
nekuda kwekuti akangoenda iye nemurume wake vari vaviri akatoenda kanobvisirwa mari wototi andivhairira zvimwe kuda vainge vasina mari plus handiti akati ainge akaudzwa kuti aisafanira kuti ange achizviita public. Hanzi ipapo paakati aisafanira kuzviita public ndakati saka inini ndiri public manje apa ndaisvudza kuti ndiri best friend yake. Mahwani kana uinewo zvawakamboitirwa nebest friend yako zvakakushamisa, utsinye kana kungoshandisiwa, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story, then I will post it here on our channel. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.